manje inini manje nyaya chechi ndakatora mukana kuti ndikuenda kuchechi asi zvandakasangana nazvo kuchechi ende ndezvakaitwa nemunhu ndaigona pamwe ari kuti motivheta kuti ukashingirira uchida kudzidzira kutaura chirungu unogona kusvika palevhel zvakaitwa nemudeji and unoziva kuzama nedisane skili yenye kuti pastor vachiparidza chichanogona kusunga yes papa besi vavo vainakanyatsozvichenera sisi vavo asi makeup zvaimbewa unoda pazingi pakubhaiswa ndimokuchechi ndikuedza kuda kuteerera shoko tuenda baba shoko rakazorohwa rarohwa shoko sisava semunhu akatisimuka daichita imeni yake ndobhatirega ndisimuke ndipraise baba mbesi vangu ndakangobuda muchechi ndikati handidzoki unozopasita vakataura shoko anga sungakadzi amen the devil is a liar kana chirungu chacho dzimwe nguva siyanei nazvo ndomeuzoti vai vanotopedza munamato vaiveka uzwa munhu akupedzera anotanga achiti hapa pamakanaka baba apedzera kuzoti hapa bandakanaka amite but manje pane dzimwe manje idzi dzanga dzizipesi dzipesi chichidhakwa futi but haasi impresi wangu panezi changa chichidhakwa saka chechi yakanonoka kutanga that day saka dzangoti machechi anenge ari padhuze nebaba waya dzakafoswa namadhamu kuenda kuchechi saka dzakambudza madhamu ndandikudzoka nomenda 2 years apa hadzisi kuenda 2 years dzambonoti